Chigumbu. Tirakutenda minister nechirongwa chekunge tine ma community radio stations. Tirakubvunza kuti urongwa upi watinawo kuti tiprotecte ma radio stations edu asave ma radio stations anongotepfenyura nhau dzebato rimwe chete sezvationa zviri kuitika. Tomeka shua kuti pakutepfenyura tine jechetere mukutaurwa kwenhau. Maita pasambati wechigaro. Ndoda kutenda honorable abvunza mubvunzo. Atina policy hurumende inotitepfenyura izvava mchisiya zvava. Izvi zvinoitwa maringe ne constitution yeZimbabwe. Handisi kuziva kuti bato ravari kubvira nderipi. Asi kana bato racho ravari kubvira vakaridoma nezita. Toizoti bato ripi racho riri kutaurwa nezvaro. Kana bato iratsetsenurwa pamwe tingazive kuti ibasu bato ripi rine ofisi here mutungamiri waro ndeupi kuitira kuti timeke shua kuti bato iri rawanawo mukana. Asi if it's specified then it becomes a specific question. Ndoda kukurudzira honorable member vachititsetsenurira kuti nderipi bato risiri kukavhiwa tione kuti riri kukavhiwa here. And chii chirikuita kuti risakadzwe, rine mahofisi here, riri kusenzera papi. Mutungamiriri wacho, spokesman webato iri ndiani, kana kuti imbenge mbenge iri kuitika mubato iroro. Mirai. Chamisa. Dichamisa. Chamisa. Over minister. Misa ane bati. Chamisa Nelson. No question, honorable Makuvire. Chamisa. I just said. Honorable Makuvire.